Munerudo, munerudo, Jesu, munerudo, munerudo, Jehovah, munerudo, munerudo, Jesu, munerudo. Time yanapiwa ishoma. Na ndakagadzirira 2 parts, part 1 ne part 2. But zvisina izvozvo nenyaya yenguva tichangoti dimbu handiti. Haleluya. Amen. Makutotanga kubhoyekana tisatata. Ndakundoti musadimure. Oh. Part 1 yacho painenge yaperera part 2 inozongopedzisa. Aiwa, thank you. Zvakanaka. Kuti pana anonoka kwaari kuda kwei? Mambonzwa zvandanzwa were nhasi. Kwete munomu pandanchifamba hangu muroto. Hanzi imbwa dziri kubaiswa majekiseni. Saka vanoti varume vedu imbwa. Enda munobaisa majekiseni mubve pana. Nekuti hatidi kuti munhu akandokubvisira mari, munhu wauine wana naye womupa zita rakadaro kushora Mwari. Saka vamwe varume vanoziva imwe vhesi stereke yavanoda vachiavoida imwe inoenderana futi naizvozvo. Pane vhesi rinoti Ephesians 5:25. Husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Varume vanodare kunzi, wives, submit to your husband. Kunyevera. Hamudi kutaura nerenyu ramunodzidziswa kunzi muchengetedze madzimai. Munoda imimi kuchengetwa nekuremekedzwa. It's a two-way traffic. Handiti? Saka pane vamwe my husbands out there vane favorite verse iro rekuti wives, submit to your own husband. But submission here haingouiche. Iwe unofanira you don't have to just give. You earn it. Iwe unoita pati yako kuda mudzimai uyu nekumuitira zvanoda. Iye okuitirawo. Zvabalance handiti? Saka hapana hazvisi one-sided. Mudzimai anokuteerera kana uchimuremekedzawo.
mudzimai anokuteerera kana uchimubata zvakanaka, because anoziva kuti ndiwe musoro wemba. Musoro wemba ndiwe leader, ndiwe decision maker, ndiwe muchengeti, utori dombo redu mumba munomu kana uripo uri munhurume. Asi ukamubatawo rafu hazvichaenderana izvo, hazvichaenderana zvachose. Munhu wenyama anogumbuka, handiti? Unofanira kudzidza kuandastenda mudzimai wako. Makazvarwa kwakasiyana, mukakurira kwakasiyana, makuadjusta mese to meet halfway kuti munzwisisane. Saka the first thing chekuita kunzwisisa kuti mumwe wako zvaanofarira ndeizvi, zvaasingafariri ndeizvi, zvaasingafariri ovha warega kuzviita, kuita kuti mugare makafara mumba imomo. Saka what does it take to be really to love your wife zveshua shua? Chii chinoitika? Tombotarisa word iroro rekuti husband, zita rekuti husband. Totangira pana H for husband, handiti? Anoreva honor. You must honor your wife, handiti? Kumuremekedza. You unofanira kuandastenda mukadzi wako pane zvese zvamunenge muchiita mumba. S security. Mukadzi nevana kana vari mumba vanoziva kuti kuna baba. Kana akarwara ane anomuona, kana tikashaya chinhu mumba baba vanoenda. They must feel secure and protected, handiti? B, building unity and direction. Baba vanoumba mhuri yavo kuti inge iri pamwe chete. Baba vanofanira kupa direction ine hunhu, ine humwari mukati vachiwaka mhuri yavo. What the wife needs, vanofanira kuteerera vachiunza. Vana vanoda zvakati, ngazoita baba vanosuwiwa pamba kuti hii dai baba vari pano izvi zvadai, dai baba vari pano izvi zvadai. Ita kuti munge muri pamwe chete as one unit nemudzimai, handiti? A, agreement. Nyaya yema-disagreements ndoya inozotaurwa ichiuya nema-domestic violence. Kuita disagree. Kana uchiziva kuti wakuandastenda munhu wako, language yamunoshandisa ngaive yekuremekedza, kwete kuti ndini mukuru kana kuti ndini chi. Ngaive language yekuremekedza, because zvazvitaurwa zviya zvekuti mwana akakurira mune vabereki vanorwa anofunga ndo zviri normal. Wake mukadzi paachamurora anenge achimurova because ndo zvakakura achiona, ndo chikoro chaakaona ichocho. Saka in a godly way we don't do that. Understanda mumwe wako, moita agree kana ari mabudget emumba, kana iri midziyo inoda kutengwa, kana iri project inoda kutangwa, wirirana zvakanaka so that both of you will support the project. Tauya kuna N. Murume akanaka anoita nature mhuri yake, especially mudzimai. Nurturing yacho, you provide all zvinodiwa zvese. Unofanira kuona mudzimai wako semunhu, seshamwari yako, sefriend yako. Kana ari kubasa, your wife blossoms into amazing, mood inonakidza yekuti anenge achingofara. Izvo achiitawo reciprocate along those lines. D, baba muri defender wemhuri. Munotodefenda mhuri yenyu kubva kune any harm. Muripo ya musoro wemba, you are the leader, you are the decision maker, you are the defender, you are the protector, you are munema multi roles. Atinoti multiple roles dzamenadzo dzinoda kutariswa dzichichengetedzwa. How do you become a godly husband? The first duty is to be available for your family. You cannot be a father in absentia all the time. Mwana utomonzwa isiri kuti tina baba vasingambovaoni baba wacho. You must create time in a family. It's important. Vana vanofunctiona sei na absent father? Vana vanodzidziswa sei? Ukatarisa vana vane mhuri yakabatana iri pamwe chete nemwana akurira kumhuri iri dismantled, unotoona difference. Ndiri kunyepa here.
because even kuerenga nemabhuku muchiita mahomework nevana vanotozvizwa ndiri kumirira date ndine project yangu ndiri kumirira date vachauya vondibatsira create time nefamily yako handiti maduties adate ane mafunctions awo akawanda tambotaura kuti kuvepo just availability yababa pamba iri important godliness masessions ekuti apo mune muchinamata muri pamwepo nemhuri yenyu itai timetable mumba yekuti by this time toita kuita munamato wedu tisatadya kana kuti tapedza kudya vana vokura vari mazviri izvozvo vachizviziva leadership unoleada family yako zvakanaka Matthew 6 verse 9 to 15 mukaiverenga inotidzidzisa kuti kana uri a husband what do you do to your family you must provide for your family vanoda mbatya vanoda chikafu vanoda maschool fees iwe baba uri responsible vanoda rudo apart from other things vanoda protection baba muri disciplinarian munodzidzisa vana discipline and most of all I repeat availability yababa iri important kumhuri yavo a great baba a great father wefamily handitika hatimutori kuenda naye kuchechi anotiencourage isusu kuti andei kuchechi handiti kuitira kuti mhuri ikure iri mugwara baba vanofanira kuleada kuenda kuchechi baba vanoprotecta family tambozvitaura izvozvo the Bible says kuna Hebrews no discipline seems pleasant at the time but painful discipline sometimes inorwadza but iri worth it because iri kuwaka mwana haisi kumudestroya iri kuumba upenyu hwake hwamangwana kuti hunge hwakanaka saka zviri nani kurwadziwa iye zvinezvo achiita upenyu hwakanaka than kumuregerera akadaro oita benzi mangwana baba vanoita available all the time kuvana vari right yes mabasa anoendwa mamwe ari kure ari distance asi paunenge uripo make sure you have your family with you and use my checks and balances anoitwa kuti mhuri kana ndisipo vari kukondinya here nema-evening prayers aya you want to check kuti zviri kuitwa here hapana zvinofanira kunyanya kuchinja nekuti date havapo kana vakadzidziswa kuti tinonamata nguva yakadai ngaiitwe saizvozvo handiti haleluya wedi rababa ndori final kazhinji kana tiri nemadiscussions atiri kuita semurume nemukadzi baba has the final say handiti asi vanokupa nguva yekuisa pfungwa dzako opinion yako we are a team muri kudiscussa maprojects amuda kuita motarisa finance dzenyu motarisa situation yevana motarisa baba ndo vane final say havafaniri kuitirwa navo at least you contributed your opinion ipapo handiti and make sure kuti pamune muchipanana maopinions hapana kushora mumwe mawords amunochuza kutaura ngave ari anoremekedzwa kuti uri kutaura nababa because vana vanenge vachizvinzwa futi vanotoredzera language iyoyo yamune muchitaura one of the greatest gifts tamboitaura isecurity yevana it comes from seeing their mom vachidiwa nekuprotectwa nababa vanofaudza kuti ndesu tiri protected loving your wife also means protecting your wholesomeness because uri hafu kana usina mudzimai wako padhuze kuti wakazara unenge nemudzimai wasanza how they should treat women saka kana uchirova mukadzi mwana achangorova mukadzi kwaari zvine zviri normal which is very bad you must love them unconditionally mhuri yako ifarire kwete kuti ndiifarire ngaiite zvakati kupa maconditions hazvibvumidzwi izvozvo asizvo zvakataurwa naMwari handiti they were raised in an environment yakanaka saka vanhu vari kutoredzera unhu hwababa vachiziva kuti kuna Mwari
Anditsika. Hello. Amen. Hallelujah. Amen. Tritese. Amen. Okay. Nyaya yekunamata kumba hatimboisiyo nekuti iri important. Kwangu kunotozikanwa kunzi time dzakati wese vari kuzvikoro nekubasa unenge wamumba panofanira kuitwa munamato. Whether ndiripo pamba kana handipo, uripo munamato. Because vana vanokurira mazviri vachiziva kuti zvese zvatichapulana tinoendesa Mwari pamberi. You pray for whatever. Kana vari vana vari kuenda kuzvikoro, you pray kuti Mwari avabatsire vapase. Vari kutsvaga mabasa, vari kutsvaga ma-attachment, zvese ingosiyai kuna Mwari. Vazvizive kuti ndo kunobva makomborero. The more you love God, the more the capacity He will give you. And it's being a woman doesn't mean you have to go around punching people. And if being a man, so unofanira kuita self-discipline. Takambotaura self-respect ne self-discipline panapa. Saka zvireu kuti unofanira kufamba uchingoita hate vanhu. No. But you defend family yako. You don't defend violence. Tsvaga dzimwe nzira dziri nani dzekusolva whatever will be the problem. Unobva warowana ane chirwere chake wanimba maovha atofa. Iwe ndio unonzi waita sei? You must take responsibility. Boys run from responsibility, but men, they run towards responsibility. Kana uri murume akakwana, murume anoziva Mwari, murume anochengeta mhuri yake the godly way, hautizi ma-responsibility. Unotoenda kunosangana nawo whatever ma-challenges anenge aripo. A wise son brings joy to his father, but a foolish son brings grief to his mother. Proverbs 10 verse 1. You want to provide for your family. Children should know that we won't go hungry kana tete varipo, atishai fees kana tete varipo, atishai chikafu kana hembe dzekupfeka tinotengerwa kana tete varipo. You want to control your emotions semunhurume. Kama wavhiringidzwa kubasa wakuya kuzopedzera shungu pamudzimai, izvozvo hazvibvumidzwi. Zvaitika kubasa uko ndezvenyiko kwazvinoina madhamu kumba. Saka musauya muchipedzera shungu pamudzimai nekuti matsamuiswa kubasa. Mudzimai ndekutosheya naye, ufunge zvandaitwa kubasa nhasi hazvina kumbondifadza chichi. Wobva manamata Mwari wacho muchimutaura kuti ndimakandipa basa irori nekuti makaona rakafanira. Saka gadziridzai basa kwacho. There is always someone wokupira, handiti problem. Not kuponda mukadzi ungachafanira izvi problem zvokubasa kwenyu. Fools are quick to express their anger, but wise people are patient and they control themselves. Proverbs 29 verse 11. You want to love your wife nenzira dzakasiyana siyana dzakanaka dzinowaka dzine umwari mukati. Handiti show her kuti you are willing kumubatsira, show her kuti you are willing to be with her, whether muma bad times nema good times, muri mese hapana anosiya umwe. Ndopatinoramba chingodzokera kuna Ephesians 5 verse 25. Keep my commitments enyu are fulfilled. Mukaplana something, make sure you see it through kusvika kwekupedzisira before you go to the next stage. Muchiita mese muri two, hapana anoshorwa, because iproject yenyu muri two, mawirirana muri two, maplana muri two, saka see it to the last. Hapana anofanira kuitwa blame another one. Kana wakanganisa along the way, don't shy away, apologize. Forgiveness. Saka kune zvimutemo zverudo so zvinofanira kuwanika kumba kwenyu. Handiti
Love requires commitment. Kuzvipira. Kana wadaimba usatarisira kuti ndichaibuda mangwana. Watochidza chepo. In God, the strength of your commitment will always determine the strength of your relationship. Saka muri tu makomita kuti change tiri tese till death do us part. But you have to follow through. My difficulties amchasangana nawo munzira hapana kuita give up. You trudge on. Mwari wacho muchimutaurira kusvika zvese zvanaka. Anongoti zvangu chete ndo ngazvigadzirike. Because uri head of the family. You are responsible for the whole family. You are responsible for your kids. You are responsible for your wife. Saka vese ivavo vari under you. Hapana chaunoti ndechangu. Kana watorora hapasina kunzi pain ndeyangu. Hapasina wedre kuti ai nawi kana wangojaira uri wega kuzorora wangoona kuti ndakukodzera kuti nditi we. Hapasina kuti I want this, I do this, I do this. We naika kutaurirana chokwadi kwakanaka. A painful truth is always better than a hidden lie. Chikaputika hachina reverse. Saka kutaura chokwadi nyangwe ichirwadza sei zviri nani because munhu anorwadziwa ipapo. Hallelujah. Rudo runokurira fear. Love conquers fear. Ari kunyenga musikana anomutera zuva nezuva, mafoni haaperi, matext haaperi, but kana azororwa zvafa hazvichauya. Zvaenda kupi? Rudo rwacho rwaenda kupi? Rwaendepi rudo rwacho? Waifona kana katatu ugotexta mameseji mudiwa wangu. Yazvino izvi mudiwa wangu aamumba atoo padhuze haachauya matext aya kana mafoni hachafonerwa. Zvaenda kupi? Zvakuiswa kupi? Zvakuendeswa kupi? Hallelujah. Rudo hanzi muimba akati imoto runokuchidzirwa. Hazvikuchidzirwi namai chete. Even mwana baba munokuchidzira moto uchiramba uripo, handiti? Munofanira kuita consistency parudo rwenyu. Mukaita inconsistency, it means you are not romantic and you are not haukwanisi kutedzera zvine consistency parudo rwako. Hatizvidi izvozvo. Be constant. We show love and respect to our wives continuously. It's an ongoing thing. Kwete kuti unogumira apa wogumira apa, enderera mberi, and you see the best in her because anenge achiita reciprocate ari kufara, handitika? And muwe nemaziso emudzimai wako chete. Wakamusarudza uchizopinda naye muchato, uchizoita vana, ndiye vavakada wakati ndakuspenda life naye. So have eyes for her only. Kwete kungoti mangwana up, kwete. Hatidi izvozvo. Ana baba munofanira kusapota madreams ana mai. Kana ndichiti madreams ana mai, munhu ega ega mumusoro make ane chido chekuita something kana project, handiti? Wotaura kuti baba ini ndandafunga kuti dai ndangotango huku dzangu kana kacreche kana something business kekumuwaraidza. Be with her and support her. Wona mai mwana kuti zvitange mwedzi uno hazviiti, tine mafizi evana, wadii kuti tizotange pakadai. Chifanira itai groundwork yacho. You support her. Kana aine madreams ake ainawo mumusoro, because zvaari kuita zvacho zvinobatsira iwewo futi newana. She is not being selfish kuti zvinge zviri zvake ega. Baba wakanaka vano work hard to provide for the family. When a man works hard, it communicates respect kumudzimai. Mudzimai anoziva kuti baba masenzero avari kuita is for me nevana. And that way rudo runoramba ruripo. Time is the currency of relationship. If you want to invest in your relationship, start investing your time. Time is important. You remember when we talked about the 5 love languages, time was one of them. You create time for one,
You create time for your wife. Yenyu yamune muri mega. Mafoni akauya. Mumba munye sina kana shoko 1. Uyari pa phone pake, uyari pa phone pake. Kana mwana akaita problem kuchikora hana kutaurira. Because baba na mai wangori pa phone dzavo. That family is going to be dismantled. You give time kuana, you give time kumdzimai. And it's it. Takambo, if you remember, for 5 love languages, takaita inonzi acts of service. Yekuti kana uri pamba, weekend yoyo baba. Mai hafaniri kuonekwa vari kukomera zvipikiri, vachiripeya madhoo, vachita sei. Be useful, no area yako baba. Paoneka kuti pane ruoko rwechirume pamba pano. Kwete kuti madhoo anenge achingodonha, iwe uri busy elsewhere. Mai vanofara vachiona kuti vari kundibatsira. Kana huvha yafa vari kukanika. Kana taipi panzapo yaita mambara vari kukanika. Tunhu tudiki itwoto tunowedzera rudo mufunge. Unonyatsoziva kuti murume wangu is caring. Saka remember that. And it communication. Hai ndo imwe inotonetsa. Communication mbao. Nyaya maimbodzwana mushiri kudanana. Kana mumba dzapera dzaenda kupiko. Dzaenda kupi nyaya. Kana kusevha murume wako sadza munhu akafunda Mwari arongosvikokanwa patebhura. Ani ndandakakumirira kuti tidye sadza, please freshen up tiende unodya. You know, zvezve zvekuti anofarira kuenda kumba because anosvikotambirwa zvakanaka. Imimi wacho muri kubva kubasa muchisvikotambirwa zvekubasa zvasara ikoko. You can discuss my experiences edhei rako nemudzimai wako, but kana kwauya kwakarwiwa ikoko ngazvirege kuspila into your home. Handiti kucommunicata kuri important stereki, because mumwe munhu anogona kuchengeta chinhu iwe usingambozi kuti kana kuti akagumbuka kana kuti akaita sei. But kana muri baba vakasununguka, mai vanonyatsotaura, ufunge hako apa hapana kundimirira zvakanaka, apa hapana kundimirira zvakanaka, madii kuti daita. Zvine respect, zvinyoronyoro, zvinovaka. Handiti murume akanaka anotora responsibility. My actions ake anoita. He never gives up on your wife. Never give up on your wife. You should show respect and believe in your wife. If she struggles to believe in herself, you must encourage her. Ndambotaura zvekuti pamwe anenge aine project yaari kuda, but ari kuzeza kuti ndozvigona inini. Encourage her kuti ani unotozvigona, tobatsirana. Tangani apa zvakanaka. Because mumwe anenge aine talent yakatodzvinyirirwa mukati, because anotya kuti ndinozofeila. In any case, there is no success without failure. At one time, wari successful, wakatombofaila, wakazocorrecta, wakabudirira. Amen. Handiti? Saka, there is no success without failure. Kufaila hazvifaniri kukuita kuti uore moyo kana kuita give up. Ndosaka mwana achidonha, achikambaira achidonha, achimira achidonha, kusvikira afamba. Handiti? You should never threaten mudzimai wako nenyaya yedivorce. Never threaten. Mumwe anobva ataurwa kunzi dai ndisina kuroora iwe uri kutambura, ndogona kutokuramba izvozvizvi, dzokere kumba kwenyu. Komana kwanyanya kutadzei mudzimai uyu, zvatadza kuti muwirirane, munyatsotaura zvakanaka. Mudzimai wanditadzira apa neapa neapa, handina kuzvifarira. Handina kumbosununguka fungi nekuti ndakatobatikana nazvo zvawakataura kana kuti zvawakaita. Sorry baba, handina kuziva ndaikugumburai, sorry chief. You learn to communicate zvakasununguka, zviri honest, to maintain that trust. Handiti? Pane makeys ekuita rebuild trust. Kana trust yada kuti tsvedzei kana yarasika muri mumba, pane makey recover now to rebuild trust.
That is, trust can be earned, and it forgiveness inenge iripo, but trust inotora time kuirecover, but inorecoverika haijemejeki zvachose, but zvakuda hard work kuti ukonvinze mumwe wako kuti zvandakaita zvezvi handichaita, agotanga futi kukutrusta. Zvinotora time, saka unoita patience. Haikona kudzorera kuti ndanzi zvakati ndakudzoti retaliate. No. Ukaita retaliate, you are paving way to the devil. Saka restoration haizowanika ipapo. When we have been wronged, we usually have an urge to punish the person. Saka munofanira kufighta temptation iyoyo. Ukanzi wakuita hasha stereki, isamvura mukanwa kana kubuda. Hallelujah! Amen. Kana paita tsamwa stereki, mumwe ngaasuduruke zvake. Wouya adzikira zviri nani. Because zvinotibarira mabasa izvi. And kana makanganisirana, motaurirana, moregererana, mangwana kana mautaura dzimwe nyaya, you don't go back. Kuti saka paya wakandidai, because wakamuregerera zvakatopera. You bury the hatchet in the handle. And this, you don't want to keep holding on to grudge. Hazvina kunaka izvozvo. Pain iyoyo nekugumbuka ikoko kunokuunzira zvirwere. Your health will start to be a problem because uri kugara wakatsama. Holding a grudge is like drinking poison miri wako. Kurwara kwachaita kuya ndo poison because ukuramba une grudge. Saka learn to forgive and forgive and forgive. And everyone in marriage, you take responsibility in my actions. You recognize that forgiveness might happen quickly, but trust don't also take time bichana. Because forgiveness and trust are two different things. And forgiveness cannot be earned, but trust, unoisa effort yakawanda kuti munhu uyu akutruste zvakati. Kana makugara mese zviya sababa namai, pane zvimwe zvinhu zvamunoita give up because wamunhu ane maresponsibility akawanda. Kana maimboenda kunotamba ezvinezvi wakudiwa kumba, of course munoenda kunotandara nevamwe varume, but you know kuti kumba munofanira kusvika kumba time dzakati for munamato, for homework newana, for saka pane zvinhu zvaunoita give up because hausisiri muklasi iyoyo yemabachela. Vane mudzimai wako, it's your responsibility yekuti unge uinayo. And hapafaniri kuita ma-secrets pakati penyu. Ma-secrets haadiwe. Secrets are very dangerous. You must be transparent. Mai, open up kuna baba. Baba, you open up kuna mai. And it's usually kana munhu ukakwara ruoko handiti unonoiswa plaster kuti minimize movement rukasike kupora. Handitika izvozvo because ukabreaka trust yemunhu mbichana kuhila, and you have to work hard for that. It's very uncomfortable, but it's worth it. Be willing to unofana kuswallow pride yako and dangerous friends. Toda vanokuwakai kana mukaswera naye mune muri kungoita ma-ideas anobatsira mhuri dzenyu kwete anopusa. Saka make sure you choose your friends zvakangwara. Hanging out with friends ndo yatiri kutaura. You don't want to kuti kana wane mhuri unoramba wakangoklinga kuma-friends ayo, mhuri uchidhinaya time yako. Tell yourself kuti yezvinezvi ndane mhuri, I need time nemhuri yangu. Saka ma-friends ndakuminimize. Handiti? Hallelujah! Amen. You don't quit kana zvinhu zvaipa mumarriage. You fight kusvika zvanaka. Fight yandiri kutaura haisi zvibhakeri. Handiti? Amen. Amen.
ramba uine moyo wekuti ndoda kuwaka imba iyi. I don't want this family to be broken. No fight yandiri kutaura iyoyo. You don't want to quit, you don't want to give up. And allow God to use the power of love and grace to mend my relations. Kana moyo watsemuka wabrokwa, waita broken. Chagai kuna manama makatsemuka imo zvifambe zvakanaka kusvikira zvanaka chete. You don't have to lose hope. After all, unozvipira kuna Mwari zvese. When your marriage is stronger, all parts of your life can become healthier. Vanhu vari muhappy marriage ina Mwari mukati, they live longer, they live healthily, havanyanyoite problems. Because one, zvese vanozvipira kuna Mwari. Two, woteedza mirayiro yaMwari. Tadzidziswa zvehealth pano, muchiita nemazvo, that family will be a happy family. There's nothing wrong on taking 5 to 10 minutes yekumbogara nemhuri yako. Mazano kwakaya technology. Vana mai vanomhanyira kuZWorld. ZWorld yayo yemaIndia. Anenge achingotsvaga revenge chete. I don't know kuti malessons amunowana paZWorld ndechi. Kune malessons yayi madrama yasaya. Revenge. Mwari hadi revenge, anoda forgiveness. Saka amene kuti munowina chii kumamuvi ayayi. Kunyanya vakadzi. As fathers, we want to meet my physical necessities of your family. And you want to work an honest job. You're going to honest. Which to take care of mhuri yako. Budget, munoita muri mese namai. Muchitaurirana. And we're going to basa. We are now your responsibility, but I want to be consulted. Panekuti mwedzi uno tikuda chi muri pamwe chete muchiwirirana. Moticha wana kusevenza vananga vaite mabasa. Kwete ngomirira kuti kuna sisi. Vanotanga vari vadiki achigeza tumasocks twake twekuchikoro chichichi. Vana ngavadzidziswe kuita basa. Kana amuka hafaniri kusiya bed yakadaro. Ngagadzire bed oenda kuchikoro. You spoil vana kana papamberi apo vanenge vakutambura. But akakura achiziva izvozvo kana mukati nhasi ngaamboenda kunogara namushare mandeya. Tinenge tisina kana problem because ari responsible mwana akatodzidziswa achikura handiti. Kwete kuti anozezwa kunzi akauya kwangu. Then providing for spiritual needs, that one is important. I cannot overemphasize. Kunamata mumba pamwe chete nemhuri kwakanaka. You can meet my spiritual needs, a family, through praying. You can teach vana gospel. Nemudzimai wako muchiwerenga maverses eBible and so forth and so forth. Vakure vari muna Christ, so that it will be a godly and blessed marriage. Unoita tataura kuti daily family prayer is important. And make your home a place that invites the Spirit of God. And hallelujah! Amen. You can take your spouse to a deeper level of understanding. So zvinoita zvandambotaura zvekuti takakurira kwakasiyana. Mumwe understanding anononoka kuunderstand. Unoita patience naye kusvikira makunyatsonzwisana muchitaura zvinokuvakai mese zvinovaka mhuri yenyu. Anditika. Ma-evenings aya yekumba. Ndopa mama nababa vanenge vadzoka kubasa vana vadzoka kuchikoro. Itime yekusenzesa kunamata pamwe chete kubvunza vana ma-problems avainawo. Vana ava, because of peer pressure, vanoita ma-problems kuchikoro. Ona baba vari pafoni, mai vari pafoni, haana kutaurira. Mwana utanga kuita withdrawn and reserved. Hachatauri problem einayo. Mozona mwana komita ma-suicide chichi. You must create time yekutaura nevana. Kwakadii kuchikoro, pane zviri kunetsa. Ma-homework mapedza. Itai kuti vana vasununguke kutaura zvinenge zviri pamwoyo pavo.
because kana akatya kutaura, the next thing is suicide. Nunga takambotaura parenting yema-adolescents, you remember that. Kuti vana vanenge vamu-adolescents, ma-hormones avano confused, kana ma-decisions kutora kunonetsa, vanoda kumonitwa ne-guidance yakasimba. Hallelujah! Amen. Saka muno provide a regular time. Kana iri weekend baba moenda kuwalk nemwana wenyu kana unogerwa musoro moenda mese nemwana wants a company ya baba because he will be learning from you. Yatambozvitaura kuti mari yemune muchitambira haisi yenyu mega. Musati mawana maiti this is my money. Now it's ours and we are surviving with that money. And the Baba families are the best effort to provide for the family. Mambo inganga. Vakanga vasingatodi. Patakadedzwa kumutambo kwa mambo. Ndaigadziridza vamwe. Ndikati aiwa handizvo. From the word go, mambo vakagadzwa naMwari. MuBhaibheri mukaverenga ndarakazara nemadzimambo akagadzwa nani? Kutoita umuprista aitoone basa rake. Mambo aine basa rake. Kuchitoone muprofita vanhu vachifambisa nyika. Kana mawana mambo akwanisa kuswedera pamuri, kureva kuti design yaMwari yakuzorerwa pakare. Nekuti patinongotanga kunzwa nezveumambo kuti hwakatanga sei, tinongonzwa paine muprista namambo wake vachifambidzana vakadii? Yeah. Mambo kana zvanetsa kuenda kumuprista, mambo kana zvanetsa kuenda kumuprofita. Haleluya. Amen. Mwari votaura ndatsamwa nezvakati, ndosaka mvura isiri kunaya. Pakati penyu apa pane munhu akanditadzira, chiri kuti mudanga umo chii? Ndozvaita murohwe pahondo yamaendai. Kuroti vakanga vakadii? Vakabatana, vanhu vachitya Mwari, vanhu vodzorerwa zvanga zvabvutwa, victory yange yabvutwa muruoko rwavo, nekuti vanhu vaMwari vanofanira kugara vachikunda. Saka kuva kwenyu pano kunotiitira zvakanaka. Mwari varopafadze. Namai tinokutendai zvakanyanya. Zvikuru mambo ndimambo handiti? Amen. Iwo kangonzwa kuti mambo munhu anobva atoona judgment. But manje zvasiyana namambo vamutekedza. Zvinokanzwa kuti mambo uri kumboona ati wakunzwa ezvima kutonzwa kuda kuswedera kunzwa zvakawanda. Ndakambonzwa muchitaura paya muchiti vane rumwe ruzivo mumashoko avo, munodururwa ruzivo rumwe rwaunoona kuti hasi mambo mumwe akasara. Ndozvavagoita vachitaurira kuti zvekuti pamunotaura vanosununguka, vanofara, because iwo mashoko enyu chaiwo. Chikonzero hamutaure zvinobva pamuromo kana zvinobva pabrain, munotaura zvinobva pamwoyo penyu. Ndosaka zvichibata vanhu. Zvimwe zvezvinotaurwa zvichibva pamuromo zvekuti zvine zvakarongwa kuti vanhu vagoseka vagofara zvezvo, naMwari zvinosara ipapo. Hazviumbe upenyu hwevanhu. Isu tiri kutsvaga upenyu, nokuti kana vanhu vabva panapa vanoda kudya, vanoda kunofara kudzimba. Kana vabva panapa vachingoseka tisina kutaura zvinobata upenyu hwekumba, hatina zvataita. Panotoone umwe upenyu unonzi haungataurwe nezvawo. Tinotarisa toti tina headman, right? Tofara headman tinavo.
but pane zvimwe zveupenyu hwavo zvatinofanira kutaura zvavasina wavanotaurira kana amai kana mwana kana ani asi zvine chekuita anozviziva ndiMwari. Saka vakauya panonzi pana Mwari vakadzokera zvisina kutaurika, ipapo pane question mark. Saka nhau dzine chekuita nechakavanzika choupenyu hwemunhu hwaasingaratidze masikati kana achifamba ndo zvatakaunganira pano baba, kuti vanhu vanofanira kufara masikati neusiku pakupinda nekubuda. Vanhu vari kuzviita magentlemen vokuvara saNaamani. Maperembudzi akarova Naamani anga ari general wenyika yeSiria, kureva kuti mukuru weuto. Asi maperembudzi haana izvozvo kuti uri mukuru weuto. Anodii? Anosvika. Kana asvika panofanira kunzwikwa kana nekuti anzi kamusikana kanhapwa ndo kakateerera. Asi tine vanhu vari kufa nhasi nechikonzero chekuti vari kutsvaga wekuteerera, kuti ndinofanira kuteerera ani. But mambo Naamani akabva maperembudzi, chirwere chainzi hachirapiki, nekuteerera kanhapwa kaive mumba make. Saka chauraya nyika nevamwe vanhu vanofanira kunge vachishandira nyika ino asi vozopinda mumatambudziko vasingatsvake spiritual healing. Hakuna spiritual, zvoita sezvonzi Mwari havako panyika. Spiritual solution iriko kuti iadrese zvinhu zvandiri kutaura izvi. But vanhu manje vari kutarisa chimiro. Ndafarira introduction yamambo vati heti hazvitaurwe izvozvo nemi kana nemi, ndivo vazviexpressa paya vachiedza kutaura kuti vabuditse zvavanga vachida, ende imi mukazvinzwa kuti heti inosara, nzvimbo iyi inodii, inosara. Haleluya, amen. Kana tiri kubatana, tikunyazobatana zvakanaka. Saka chandiri kukutendai baba kuzvininipisa mwoyo wangu nemunamato wangu ndekuti Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Nekuti mauya pano pane vamwe vanotoziva kuti pane rubatsiro, but havagoni kusvika. Vanoona sekuti vachepa, vanoona sekuti panondichepesa pamapostori akandigonzi ndanga ndiripo, but imi matora mukana wenyu mukauya. Mwari vanofanira kuitirai zvakanaka. Ndinokutendai baba vabadzi muwanirwe nyasha kusarudza kuti munoda kushumira. Chishuwo changu chekuti kusarudza kwenyu kuti mushumire ndinoona kuti kutumwa naMwari. Pane zviri kufanira kuitika kune vamwe vakaita semi, vanofanira kuti vawanirwe nyasha vapone, asi havagoni kupona isusu tiri kubva kuno kuti tichienda ikoko, but imi mukauya kuno takuenda tese. Mwari ndo zvakasarudza, nekuti kune vanhu vanofanira kunge vachishandira nyika ino yeZimbabwe. Yakapiwa zvipo izvozvi, asi nechikonzero chemamwe madambudziko ari spiritual ayo havasi kuwana rumwe rubatsiro serwakawanikwa naNaamani. Mwari vakuitirei zvakanaka, tinotenda zvikuru. Handina kuziva kuti muchasvika, asi mwoyo wangu wafara, ndanzwa kusununguka zvakanyanya. Muropafadzwa. Shoko rangu ndo rimwe chete iroro randiri kuedza kutsanangura, kuti kana zvadai zvinhu zvedu zvanaka, nekuti Mwari anzi Kristu mutungamiriri wedu pakuzvininipisa. Saka nhau iyo yekuuya panapa toswosheya inoratidza chete idemonstration yekuzvininipisa. Pakuzvininipisa ndo pana Mwari. Nguva dzese kana tikatarisa zvinhu kuona kuti ndezvechokwadi here kana kuti ndezvenhema, tinotarisa kuti pane mweya wekutya Mwari here kana kuti pane kuzvininipisa here kana kuti ndezvimwe zvakango zvemekimeki. Tikangoona zvakaita sezvanhu wotoziva kuti iyo imhepo zviri kudarika izvi, asi Mwari vanotsvaga kuvapa zvinhu zvedu zvose
zvatinenge tichiita nekuti tiri kuita kuti ivo vagokudzwa. Hapana chavasina kusika. Ndo vakatipa land, ndo vakatipa administration, ndo vakatipa miganho yekuti uyu anogumira apa, nyika yamutekedza inogumira apa, uyu wotangira apa. Miganho paya paitwa allocation yeland mubhaibheri. Nobva azochipa madzimambo kuti uyu anotonga apa achisvika apa, nemiganho yerwizi, miganho yemakomo nerichakata. Nobva apa administration. Nyika inofanira kutongwa. Kwa zvimatongerwo zvinofanira kunge zviripo, nekuti nyika inofanira kuti iri administration ndeyamwari. Saka nyika yechipita isina kuita nzara, because administration yakapiwa Josefa chiadministrator kuti dambudziko rawataura iro remakore manomwe ayo kuti rirege kuitika. Nobva apiwa kuroti admini chaiyo Mwari ndo muridzi wayo. Saka ndinonzwa kufara maita zvikuru. Mwari vakuropafadzei nokukuyambutsai nokukundisai pazvose zvingasangadzanira zvomukati meupenyu. Vana baba, vana mai, ndinodada nemi. Mwari vanofanira kuitai zvakanaka. Nekuda kwenguva ndinoziva isu tauya kunoku tiri kuti majere akaitwa haina kuva solution. Handiti? Haina kumboita solution. Ana andirodha vakaita magazini vachinyora pakakona so. Vanhu vachinyora maproblems emudzimba. Hazvina kuita chii? Nanhasi kune vamwe vane zvimwe zvinokona zvavo zvimwe mapages zviri kusanganisa dzidzo. Nevamwe vari kunzi nereji kansere. Unotozoona arambwawo. Hazvini zvese izvozvo zvinoda Mwari mani. Ndo patauya pana. Tabuda kutsvaga solution inogara. Saka tinofanirwa kuva serious. Haleluya. Tichazoya topedzisa kana tonodzoka. Asi ndinokuyeuchidzai kuti tatora mukana wedu kuti tiite izvi. Asi pari zvino zvatakutsvaga manje ndezvekuti matambudziko edu atiinawo patinonodzoka tizoanzwisisa, tiadzorere kumuridzi, tichiwana kudzorera kuna Mwari matambudziko emumwe nemumwe auya pano. Tauya nokuzvininipisa tochitsvaga manje kuti Mwari vakamutsirei kereke, Mwari vakamutsirei mweya wavo kana vanhu vachitambudzika. Ndozvata kana tonodzoka Mwari vanofanira kuti vatibatsire tiwane minamato pazvinhu zvose zvatiinazvo paupenyu, pamhuri. Mwari vane chekuita nemibato yedu yemaoko, vane chekuita nemhuri dzedu kwadzakaroorwa, vane chekuita tine zvinhu zvakawanda zvimwe zvinotitemesa musoro, asi iwe uri right. But kana mwana wawabereka asiri right, haugoni kuva right. Saka tine zvinhu zvakawanda zviri kukanganisa upenyu hwedu. Ndo zvatauya kuno kuti Mwari ngavatibatsire kunyanya kudai tawana mukana wekukurukura. Izvi zvatanga tichikurukura neplatform yanga iri pano ndeyeruzivo rwekuti tine zvimwe zvinhuwo along the way zvatinofanira kuti tizive, but ndiri kuti solution yezvinhu inoda Mwari. Ndopatakunodzokedzana manje. Mwari werugare, Mwari wenyasha varopafadze nguva yedu yatawana pamuswere wese wezuva ranhasi muzita raJesu. Ameni. Ndoda kuti Baba ruzvidzo zvino mambo vari kuoneka, vari kuti ndakumbira kuti ndichimbobuda, asi handivaonekeri. Ndoda kuti vaoneke voga. Apa mwana wavani ngaamboimba, imba ruzvidzo. Yesu wangu o, timbosimuka maminitsi mashoma zvawo. Yesu wangu o,
Haleluya. Amen. Mungu mukufarisa kuita sote. Imename kuita sote. So ninoraita misondo kwandili pa upenyo wangu kutaka siya na nimanga misondo pa upenyo wangu. Kanzira walimu no wasengenya. Kanzira kuno murikisho. Asi ne matungere wenyika wakakama province yese imashikiti. Ane zama mambo ese ni mtupo yawo ni matuna wanogara mawadi ese imashikiti. Vanazi driver wakuru wakuru Sungano. Kakangari driver chete. Asingarari kana chido kuzumba izvozvo aitopinda. Kana kumuti mumapanda aitopinda. Ane zama mambo ese imashikiti. Papa vanonzi vabadzi avo anzanoshanda prison services ndimusiyamwa vanhu vakuzumba mambo vavo ndinyajina idini navo ndimi makati nomutuko wonyadava vamutana saka ndatisonderi miri rakasiyana paupenyu wangu miri hedinei ini ndiri chief tavaviri mubasa ramwari mungu kumanikane kuera takatina mambo wakakusiya imwedzi wapera mambo nerutanga vakagadzirwa mambo 2015 vakashaka mwedzi unopera vakagara makore maviri asi vanga vane 99 years achitonga vakapfekerwa namukadembune kumambo iwowo iwo vakura kudaro vari pa 99 amukati vakati 10 yavo saka vakapfekerwa 2015 vakashaka mwedzi wapera mambo nerutanga ndizvo izvo zvakaitika saka kuda kwamugadza kushuka kwari kuda kwamwari dai vakanyimwa mambo vokuti vachembera dai pakakotseka wakuenda kune vanga vachiuda kana vachikwanisa saka ndaona zvitsva nhasi uno tatinosangana marume zviro pano pachikoro panapa ndakapedzwa tikakurukura zvakasiyana-siyana nevana vechikoro nevakuru vakuru vezvikoro vafundisi nemadzimambo tichitaura nyaya yakare imwe cheteyo mai mazokwenenzvera pose pose daenda chema kuti zvamboya seku zvandakaudza marimwe zviro nhasi kuti nemamuwani nyaya imwe cheteyo zvamboita sei zvinamutaura payata kuti mekalo chedu inoti ife muzvikuru haasi mukadzi mwana saka ndingaite rombo rakanaka kuti imikanzira munitenze kuti mukuru kupfuura inini dunhu rangu riri kumushago vanhu vangu kuwanda sevanhu vari munotanga munotungamirira ini wadhenyi ine vanhu vakawanda kupfuura masabhuku angu ini mukakwanisa kuti vanhu vese vazeye mwari ava nekuti domestic or political violence iri muno muwadhi yenyu zvinotongerwa nyika zvinopisa muno mutaundi kupfuura kumushago kuti mubude umu munofanira muri munhu wamwari saka chinjai mafungiro avanhu mufisheni kwete kuchinja kumatongerwo enyika asi mafungiro avo kuti amai ndeamai baba ndibaba mwana mwana saka pasengo ini mungaite kunhu mukuru kutopfuura ini kana munhu anoita zvechechi zvematongerwo enyika nezve inandikazvaniseka handitika kanzira mukaenda kuchechi mugoshanda mabasa ese panyika panapa mungatondikundaka nekuti munenge maushanda nemadzimambo ese eproject emuzwanaka museyamwa ndataura panzira zvechokwadi nyagina akagadzwa kuzumba akambobviswa akadzokera kechipiri paito mambo mutsvani dzichipfiya miti nana paradzai zimondi vakwaini emahelikopta kwazvo handiti mambo iwo wanga uri ukurukuru bati usina dunhu saka kuna kuira zvakanaka nokosha kwa zvakaitwa kuya nendege kuzogadza umambo asi dunhu racho ndiwo ranyachina naye chipfiya nemadzimambo mairimo wadhi imwe cheteyo kwakufamba kuzvinhu zvinorevei asi kana maapo muchizivawo naye kanzira uyu haisiri kanzira chete wamutungamiri munhu uyu ndaimwe zvati munhu manga ari dhiraivhos andipiye chete asi chaanotaura nomumwe munhu aingogara pasi yenyu vamwe vachidyoka
Dino kuti wakutogara umberi kwavanhu songaro wane amani. Kune mvume yekukumbira ukanzuriwo uri kanzira. Kuti ndikudawo kubvuka garbage stadium. Kuita musangano nemayuzi ese wodedza waunokwanisa kuti vazobatsirana wakawanda pasanganisana nevavo. Vana vamboratidzwa gwara. Ndimuna mayuzi anorova kana kuti ndakamutera unorova vanhu vanenge vachibva kumwadzi yako iwe. Saka mhuri yako inoda kuratidzwa gwara. Kuzvinzwa mutikati dzenyu dzodzo dzemayuzi ndaikwa sadza munorova vanhu vakapusa ikoko. Ndaikwa ndimunorova vanhu vakapusa ikoko. Vachibva mumwadzi yako. Asi kana mwadzi yako manaka nyika inenaka. Kuzvinzwa takubatsirana ndongo yatiri kuenda iyi yava tingwete musangano mugiraundi muno munhu wese mukoka nezvapupu zvaJesu ndivapindire muvana zvirokwazoaika munhu nemusenze kuti mukuru wakapora inini nekuti hamuna sabhuku hamuna makomunikesheni ndiwe zvese iwe saka nebasa guru kupura inini ukati vanhu vazive mwari yavo zvingati pato zvingatifadza kwazvo naika tikaona kana matambudziko umo munenge munana mbuya kana vana diki akasara muriga anonzi vambukuru ndaenda kune imwe nhamo zvaitaurwapo zvaitamba uko parusorwa munhu mukuru ndakachaya kuti kokanzira yaenda kuti makamanikidzika nokuti hapana sabhuku mazano munonzi kanzira ari kuti vapapo speech yake mambo ari kuti vapapo speech yake zvineni handiso mutaundi mambo mutaundi. Saka unibasa guru kanzira naye kazi uri wadi yako iwewe sengwe experience yako politically ndikufunga kuwanda unotaurire vanhu kunaziva iwewe ukataura navakuru vako vemusangano iwe unoziva kupfuura inini kubva kuno kuti kumbosva kunyama panda vakutoko unoziva pese hapana pasina kusviva newe murumewe saka uswa pasina mwari chokwadi musema ndichaenda kuona mangwana hamungadzokere tisakuonekana nemi zvakanaka neyokugwera kutasa tikuoneka mangwana vana vabana namai muve nenguva yakanaka ngare zvakanaka tionana mangwana.
zvakanaka, tinotenda nemazuva akanaka. Toda kupfuurira mberi, basa redu riripo. Vanhu vauya vanoziva kuti kune chiprofita muzvapupu. Haleluya. Vanhu vauya vanoziva kuti kunonamatirwa vanhu muzvapupu, kunobatsirwa vanhu nemweya waMwari nevatungamiri nenzira dzakasiyana. Zvose izvozvo zvine mukana wakakura pano pazvapupu. Haleluya. Asi mukana uno tisina kuti tingavhare, regai nditikansela vambowana kungotikwazisa. Haleluya. Haugoni kunamata wakawanda, tinonamata munyika ine vanhu. Haleluya. Musuno ndakauya pakanzura kandichema land, zvikaitika ndikanzwikwa, tikanopegerwa. Ndofunga takauya musi wechinganizve iri Friday, Saturday nekuti vanga vasingashandi, Sunday, Monday tikamba tapegerwa nzvimbo yedu yemoto. Saka chinhu chinoraramira munhu kucreate relationship yakanaka nekumaintaina relationship yakanaka. No matter wanzwa kuti munhu akudi, usavhare mukana wekumva wakata relationship. Kuchengetedza, hanzi neBhaibheri, ivai nerugare nemunhu wose, ivai nerugare navanhu vose, nokuti kunze kwarwo hamungaone Mwari. Munoshandira pasi navarume, mukazvipa miganhu yenyu muchiti we are too smart, muri vatsvenestere. Ivai nerugare navanhu vose, nokuti kunze kwarwo hamungaone Mwari. Munoshandira pasi namunoshandira kusanoona Mwari. Munhu wese akasikwa nani? Mwari. Vanotarisira kuti muve nerugare naye. Kana mashaya rugare naye, hamuone ani? Mwari. Kuti tafira pai pasina. Tinokutendai matishanyiri. Tinotenda zvikuru kuti kunyangwe vanhu vakakumikidzai kuti mumire pamberi pevanhu vakanga vaona zvamakapiwa nokubatiswa naMwari. Nekuti chatinoona kuti munacho chamakabatiswa naMwari chevanhu inhau dzekusvika pane vanhu. Ngare mangoti kuchechi saizvo zvinongonzi mapostori, ingadai zvisina kumboita zvakanaka, ingadai musina kumbosvika pano. Asi masvika pano tikanzwa kufa isi takachizivanawo nekuzivana kwedu sevanhu vari munyika nemabasa zvekare. Asi panapa zvachiitira zvakanaka kuti tasangana pandima yakadi yakanaka. Saka kugara vanhu vakachengetedza relationship chinhu chakadi. Tinotenda kansela. Kana kansela vapedza, right, ndofika tichadzira kuna Chivhu. Ndada kuti baba vanamati. Kana mazopedza zve vozobva vavhara. Ndofika to. Haleluya. Haleluya. Tinoda kutenda zvikuru kuna bishopi vakakutaura. Nhoroondo yangu diki na bishopi ndakavaziva vari mwana mudiki chaizvo vachikura. Vana mudhara vacho vanachirwa ndaivaziva tichigara tese muno muChivhu. Zvazvinoita kana chipo chiine munhu hapana anogona kuchitora. Taifunga kuti kushaya kwaita baba pamwe sangano richafa, but ndakazoshamisika kuti sangano ratonyanya kukura kupinda zvaranga riri rina mudhara. Ndinombofamba nekamotikari kangu dzimwe nguva tichienda kumahushu kupi kwese kwese. Ndakazodzi vamwe vanhu tibatsireiwo baba mutisvitse pachechi. Kati kuchechi kupi zvikanzi kumahushu pabishopu tinopaka. Ndakazosvika ndikaona inge sangano rakura zvikuru. Ndakashamisika ndikati shuwa mukomana takaona isi titori vadhara kakwari. Asi takati inga zvino zvipo izvi. Saka ndoda kuvimbisai kuti isi semakansela zemuno tinodada kana tichikwanisa kutonga nzvimbo ine vanhu vanoteera vanosvika Mwari. Ndaitaurira
vamwe makansela zangu navamwe mapoliticians sazvachitaurwa namambo kuti ndinofamba zvikunda mapoliticians kuti kutonga kunoita even kana ani vese vese vatungamirira hakusi kungwara kwavo. Vanhu vanoita tikwanise kutonga vanhu nokuteererwa ndevechechi, nokuti dai vanhu vangu vachigara vachitaturana vachinetsa vachiti havasina vanhu vanovapombodza vachivaita sei, handifungi kuti kana nyika yacho yaitongeka. Saka basa raMwari iguru pane zvinhu zvese zvatingafungire. Isi tinosuvira zvikuru kuti nemabasa atinawo imo muno manzwa vatekedza vachichema kuti ndo mune nyanya zhinji. Ticharamba tichichema kwamuri bishop kuti patichaitawo mafunctions ndatovhurika dzimwe pfungwa kuti zvakakosha kuti tipote tichibatana nedzimwe nzira kunyange inga imwe mitambo zvayo, imwe mitambo zvayo zvakakosha zvikuru because munhu anokuteerera kana atanga anzwa shoko raMwari. Saka tichaona nzira dzatichaita kuti petinoita imwe mitambo kana kudii kunyange dziri politics, asi kana vakaimbirwa zvachiita nevarume avakava muchationa kana pfungwa dzake dzinobva dzaita sei dzapora. Ticharamba tichanda nemiramba inokashinga nebasa raMwari romuri kuita kutungamiriri hwese nana mai kana vari ndati ndiprofesa here ndiani mai vaka vachitaura chokwadi zvinhu zvavaka vachitaura zvese malesons avatipa ndozvetinosangana nazvo muupenyu everyday, ende hatigoni kuzviramba tichipitenda kunge tisingazvisangani nazvo. Kunga kuna baba kunga kuna mai ndatoti dai ndadauya namai ndofunga vaiwana izvezvi zvese vataura zvinhu zvinotosangana nazvo mumba chaizvo kuti kana tikada kuita hasha kana kudini enguvapfutekutichema kuti aramaje kuti kuzvava kutaura zvitotosangana nazvo everyday zvino ndazoita mistake yokusiya mai kade taakungobvunzana kuti wazviona ka 10 days wakatsamwa sadza rekonzero tinoda kuti ndofunga kuti ndo zvimwe zvidzidzo zvandadzidza bishop kuti zvidzidzo zvakadai even ndiri kadzera tikaunganidza madzimai tikadedza vanhu vakaita sevava kuna vamwe vanotoona ukoshi hweprogramu dzakaita saidzodzo. Saka ndadzidza zvakawanda kubva